kana tichirara video dhoredu ndirine tinodhonza simbi tovhara apa so anditya tadai so panapa panongori neketeni tinongoona ratobvarukoka tinongovhara keteni iri kudai so totorara. Saka matsotsi ava ari kutuma Bishop Chipunza ari kutuma matsotsi ari kuturova vari kungosvika womira panapa wototipotsera matombo. Last time pavakauya vakandibvisira chisimbi ichi vabva vasvika vamira panapa vakandirova nemupinyi uyu. Uri kuona mupinyi uyu wakandirova wakarova amai mupinyi uyu vachititi ibvai pano murugara pano murugarerechi. Saka isusu chatakangogarira panapa takagarira imba yedu vakatipa imba yedu vakabudisa vaisa kunze uku isusu tinobva taita se toratama zvedu. Saka ndo dambudziko redu riri pano. Tiri kurohwa everyday, tiri kurohwa nevakomana kwete kuti matsotsi but nevakomana vavo Bishop vavari kutumira. Hakusi kutanga vakatombotitumira mumwe aida kuti titorera madocuments aitwa Marvelous Ahudi vakatombotitumira Marvelous achida kuti titorera madocuments ipo zvakutitumira vanhu vari kuturova everyday. Vachipunza kana vaturovesa nevanhu onesandi vonomira pamberi pechechi. Chikumbiro chedu kuvakuru vemachechi iva kuti vakuru vemachechi tioneiwo tinzweiwo tatambudzika vatungamiriri vemakereke tinzweiwo kana ivo vatungamiriri venyika tinzweiwo nokuti mangwana muchazoona ata mumametal coffin muzoti dai takabatsira vanhu vai tibatsirei tichiri kufamba tichiri kuda kuchengeta mhuri. Ndo chichemo chedu chatinacho kuZimbabwe. Mhuri yeZimbabwe kwaziwa kusangana kwatiri kuita zvakare pano paChibanda Media muzuva ranhasi tiri kuno kuWestry uko kwatakanzwa kuna baba vadarika gore vachigara panze. So tauya kuti tinatsonzwisisa kuti chii chakaitika kuti vagare panze. Baba makadi tofara vaChibanda makadi zvenyu? Aiwa tinofara. Sangana nevatariri vangade kuziva zita renyu? Ndisati ndasangana navatariri imi masvika sei pano maudzwa nani? Isusu takaona paindaneti takaona tine video ratakaonawo so vatati takafunga kuti pamwe ndezvekunyepa vatati regai tiite sei tiye kuzozvinzwirawo tega nekuzvionerawo pamunosefodya. Ndinotenda. Inini zita rangu ndinoitwa Chirenje Barnabas. Alright, Mr. Chirenje. Yes. Right. Tikuona kuti mimi makagara panze. Ndikuona kuti mamuri kurara mustructure yacho inenge isina kunatsu, it's not good kuti vanhu varare. Then apa pasera apa pane imba yakanaka. Ameno mungade kuti zivisawo here kuti zviri kunatsa kufamba sei? Ndine gore nemwedzi minomwe or 18 months ndichigara mudanga iri renguruve. Tikugara mudanga iri asi mukati mune a 13 roomed house iri 95% complete. 95%. Then kuseri kwemba kune cottage ine 6 rooms. Asi ndiri mudanga ripi nokuda kwemufundisi anoitwa Oliver Taruvinga Chipunza. Zvakafamba sei tinazotitsanangurira? Yes, muna 2012 ndakaresponda kuadvertisement yakanga iri muHerald yakanga iri stand for sale. Ndokubva ndauya pano ndokusangana nomutengesi westand aitwa Aubrey Chuta Dove. Ndokusangana naye ndokubva taenda kucouncil for verification. Takasvikosangana namai vakanga vari bosi ikoko kufiling kana kuti ndiko kuhousing department vaitwa Mai Mandeza. Vakati verifyira vakatotiti zvino this is the rightful Duve is the owner of the stand. Asi stand iyi haina kuvakwa havana structure. It's state lands. Because hapasati pane structure. Hapasati pane structure. Saka murawo wekansero unoti hatikwanisi kukuchinjira iwe wenhasi zita tichiisa muzita mako kunze kwokunge imimi maita agreement yenyu uvaka mozoya mochinja kana papera kuwakwa pane dwellable structure. But luckily tanga tichiri kutengwa dzinobva ropa takavaka imba iyi nenguva diki diki. Yakakutorera makore akari basi? Haina kunditorera makore but yakanditorera gore. 2013 end of that ndapedza. Saka makabhadhara mari kana muchikurangarira pa stand? Ndakaitenga 20 USD.
20,000 US dollars. Yeah. Okay. 20,000 US dollar. Ndakabhadhara through gweta rake raitwa Baira and Company. Asi gweta raimiririra aitwa Stephen Rugwaro. Yes. Right. Ndo akatitira agreement of sale. Iye Stephen Rugwaro yeyo akapiwa inonzi power of attorney. Yekuti uyu dhuve asipo aripo Rugwaro aikwanisa kutichinjira ownership. Zvokuti kana ukatenda kucancel mapepa edu ehonesty ari paadvanced stage patakazoenda kuti chiti tauya kuti mutichinjire cancel inenge yaitozivawo dhiri revanhu harana dhuve kana chiponzai patakazoenda kuti tichinjirei apani vanisina kunzwisisa mapedza imimi mawaka mati almost 90% kuti ipere 95%. Yes. Pamakaenda munhu akakutengeserai achiri mupenyu here kutaura uno? We don't know now because mapurisa vari kuti izvo they cannot locate him. Takaendesa kumapurisa kuCID yainzi serious frauds there. Saka munhu akanga asirwa power rekuti akwanise kuzochinja ownership kwamuri ari kupi? Patakaenda kuti tinochinja ownership cancel yakabva yatiti power of attorney inyaya ichashanda. Why? Anzi zvoti hatichaita zvemapower of attorney. Paakushanda chii? Paakuda iwo munhu ndunge pache zvako. Ndunge. Yes. Saka ni it's also unfortunate kuti Stephen Rugwaro I heard kuti he was involved in a car accident and he perished by position. Ndiwo wacho kutengeserai? Ndiye lawyer. Ndiye lawyer. Akaita agreement of sale ndo wataibhadhara mari yedu yechienda kuna Chipunza through iye. Yes. But Chipunza hawasi kuziva kuti ari kupi? Chipunza mpenyu. Chipunza. Bishop. Mpenyu ane cheche yake pano pa anotonamata pamebhoring girls aya everyday. Nezvo raitoparidza forgiveness. Chipunza pana Chipunza ndo pasina kunzwisisa. Chipunza haana kutenga property. Chipunza apinda sei apa? It's a seed. Ari kuti it was a seed yandakapiwa donation. Yaari kubvira but ndiye ane bongozozo. Alright, munhu akakutengeserai stand imimi. Akabva apedza vaazonodonata kuna Chipunza. Ndo pakati kachitsotsa. Right. Iye ane mapapers here kana kuti anoratidza kuti stand sure yakadonetwa kwaari. Pane bepa rakadonetwa. Affidavit chakadonetwa. Affidavit ichi musha uyu muna 2008 ndo pakaitwa affidavit ichi. Chekuti yadoneta. Chekuti chadonetwa kuna Chipunza. Enditika asi haana kunochifaila kucancel yes pe law. Kuti dai akanga kachifaila kucancel muna 2008 ino pandakanotenga 2012 yatosvikonzi necancel no mune munhu ari interested but you cannot buy this. Akazonochifaila after ndapedza kuita sei kuvaka musha. Ndo pane chitsotsi chavari kuita Chipunza ndo paari kupinda Chipunza kuti Chipunza is the biggest culprit. Yes. Saka hapana here madetails ekuti munhu akwanise kutrace kwa munhu akakutengesera kana kuzikana kuti musha kwake ndekupi kana photocopy ID because kana makaita photocopy ID we have done that. Munhu kwanza kuziva kuti zvavana chitupa mazuva anochinja kana 45 wazoti 45 ndikwakati 32 ndikwakati kwakati. Izvo manje is beyond my knowledge because takaisa nyaya kumapurisa vana vakadzidzira basa. Vakati kudiwa. Ivo vakadzidzira basa ivavo ndo vakati hatina kumuona. Asi ndakaramba ndichipesuwa kuti mutemo pave nejustice. Mapurisa yavo izvo so gweta rangu gweta rakambondimirira rokungoramba richibvunza kuti rakanyora tsamba kuti tipei kuti why munhu asiri kuwanika. Ivo vakandipindura vakati tsamba takanyora kudhara takadzosera kugweta nanhasi hapana chati chasvika. Saka hatina help yabva kumapurisa. Pamai waka imimi munhu akadonetirwa imba aisazviona here kuti muri kuwaka? Oh yes. From zero kusvika pamuri panapa aisazviona? Bishop vanoti vakazviona. Vaitopfuura nemukadzi wavo apa. Vakazviona muri pastage ipi vachitaura? Ndichitanga ndichirungadza madhaga majecha nezvidhina but ivo vanoti ndaifunga kuti mwana wesangano ravo. Inini ndiri madzibaba. Mwana wesangano ari kuita sei? Ari kuvaka kuti azova surprise. Vakasurprisewa nedonation. Vakabva vasurprisewa zvakare. Vakuda kusurprisewa zvakare nemba. Saka is a man of surprises. Upenyu hwake anongoda kupiwa zvemasurprise. Alright. Ameno. Ko zvenge zvakadii kuti makamboedza here kutaura nawo kuti okay
since iwo uchikutengesera zvenyu land takaedza takasvika ikoko kuti either isusu tobhadhara for the land ndo zvinotaurwa nasabhuku chigodora izvozvo motengeserwa land tomupa land otipa land isusu tine structure kana kuti tomupa imwe land somewhere else akaramba zvese izvozvo noruchiva akati zvoputsa imba yako uende unoisa kustendi yakuda kundipa ndakaya nemastendi maviri patable before judge tagu akaramba asi before akatoti pana judge tagu no ndikuwada mastendi wayo ngauye nestand ndaenda nayo zvapo noti iwo vaifungidzwa kuti ndinonashaya because ndakapiwa 21 days saka mu21 days mwari vakaita minana ndobva ndaona munhu wokunamata pane kugweru ndakaona imwe bigger than this one it's almost 1.8 square meters then muno pazasapo ndakaona imwe yanga ine 980 muno muwestry yes saka lawyer wawo obeshavo akabva azongouya musi watazoenda kuti tinofinalize abva asvika achiti client yangu yaramba tomboti aramba tomboti sezvo pamwe ari kuda ipapapa zvenge zvisingaiteri kuti mimotaure through lawyer lacho naiye kuti kana zvikwanisawo sezvo kuti musanyoludzawo ndanzwa muchiti makashandisa mari kunosvika 90,000 motrai kunegotiate naye okupayo kana mari yacho okay yamakabhadhara imoregedza kupusa structure mukutorawo mari imetese monowaka kumwe kunhu isusu tiri kuti izvo hazviiteri maonera tine mhurika toda pogara nevana enditi imba iyi imba chete yakabvaliwa 96,000 USD isusu patakaenda kucourt before Judicial takaenda nemavalue edu akasangana estand nemba jaji vakabva vati turn down vakatiti dzokerai muzotanga imwe court process panhambo yekuti isisu taifunga kuti pamwe zvataendesa izvi ava bedu anosvikotaura value yavo jaji osubtracta kuti 10 minus 8 isusu topiwa difference asi jaji akatiti dzokerai munoita start afresh panhambo yekuti itakatomboti pamwe tinopiwa 3 days pamwe tinopiwa shondo rikunzi go back and sort your mess then come back but jaji akangoti pa one time takabva kucourt tisina chatinacho standard 120,000 koti haina kushowa 120 maida kuita sei pa 120 but aendati ivo vanosubtracta value yeland yavo yeland isusu topiwa difference saka value yeland then isusu yakanga iripo zvoti jaji haifanira kunetseka because pambana agreement of sale yatakatenga isusu ye20,000 USD saka aifanira kungobvisa 20,000 yatakatenga iya iyo obva apa ava 20,000 yavo isusu oti pa 100,000 edu avo vopinda zvavo mumba mavo simple but complicated things akatiti zvoendai munosubtracta mega mumwe mutauri akaongorora mapepa yayo mukuru akati the judge was too lazy. He would have done this. Zvaingofanira kupera izvi ndezvasabhuku chigodora izvi. Okay. Yes. Nzvimbo ine ndiya sabhuku chigodora. Aiwa sabhuku chigodora ari kumusha ndiye ari kutonga nyaya dzine moto unenge we. Nyaya dzakadai dzirikutadzwa nemajaji sabhuku chigodora ari kudzigona. Okay. Ari kudzigona. Okay. Saka kuti kana makota atadza ngavatendese kuna jaji kuna jaji godora. Alright, so kuzosvika pakuburiswa imimi makaburiswa nekoti or makaburiswa sei? Takaburiswa nekoti. Takaevictwa nesheriff ndiye akatiburitsa kuchinaya inonzi downpour. Iye akatonaiwa akatotaura akati ibasa zvaro asi hey mwoyo wedu uri kudzimba. Ndakati ko iwo wakadzimbwa iwowe bishop achitadza kudzimbirwa waidza akatumirwa naMwari kuti afudze. Iwo dzimbwa iwo zvako usadzimbwe siyana nazvo. Saka hamuna mhuri here manje nepanze pamurugara panapa? Panapa ndirikugara naamai the moment. Aiwa mhuri takachengetesa zvedu iri safe. Kunyange zviri kutambudza zvazvo asi iri mumasafe hands muvabereki vakachengetwa isisu. Yes. Saka we are comfortable. Kubuda kuenda kana kubasa panobudika here apa pakaita nenge panze apa? Aiwa hapasi panze chete pazhe hapana kwatinoenda. Ndikuona kuti hapana kana pekuti mungakwanise kuwacha kugeza maneighbors edu munobatsirwa maneighbors edu
tiri kutotya kuti vanogona kuzova influencer vakomana vachine vane influence asi for now maneighbors edu they are doing good for us kana toilets ndorofamba 400 meters kuenda kuseri kwemba iyo ndikuone chikebhini chatinoshandisa kuti hachimbusi panapa basa ratinoita ndemusika iwoyo wauri kuona hatina chimwe chinhu totengesa masweets saka pamasweets anoita 50 bond 100 bond 50 bond 100 bond saka takakolekta $3 kupera kwezuva tinongonotsvagawo munoitichi tinonotsvaga gas pamwe netumatemba asi otherwise upfu unobva kumusha bhinzi rinobva kumusha ndoroti takabika sadza redu kumanheru sekumanheru ani takabika sadza redu takadzisa bhinzi redu tatora mufiriji tinoridya torisiya mangwana kuseni kuma10 todzisa sadza redu ri todya nokuti hapabikike nemhepo hapabikike nemhepo ndaona murya dzinongodarika dust toda kutonochekwa TB because tiri kukosora every day. Right, saka pane vatariri vari kutoona vhidhiyo ino panguva inayi ameno mungavati kudii kana kuti help yavanogona munofungidzira imimi kuti mhuri yeZimbabwe inogona kubatsira nezvakati kungave kana kuri kufighta back kuti muhwine imba yenyu kana kuti kungave kuonekera kungave ameno chingave chikafu oro zvamunofungidzira zviri pakati pemwoyo wenyu isusu chatiri kuchema kumhuri yeZimbabwe ndikanditange kutaura mhuri yeZimbabwe chatiri kuchema ndichokuti hondo yatinayo pano namufundisi inotoda ruoko rwenyu kuti mutibatsire tiri tega chaigona nekuti mufundisi ivo pache zvavo tiri kumapurisa vakatizvo I will use church fund to fight you until I win you. Number 1. Number 2, vakatizvo hakuna koti yemuZimbabwe yaunoenda wakandowina nyaya iyi. As long as it's in Zimbabwe, hauna kwaunonowina. How win how? Ivo vanozama tactics avo. Vane mari ka. Ane mari ndiye mukuru. Saka we don't know kuti chii chakaitika, but we also suspect kuti murawo paunonge wachiti izvo unjust enrichment inonge ichingorevera kuti izvo haupe munhu upfumi husiri hwake. Saka kana ivo vakapiwa zvoreva kuti pane pavakautenga. Asi uri kuona havasipo panapa tane gore vakambopagare havana tane 18 months tiri pano havana kana 1 day vakasvika pano. Chikonzero ndechekuti ivo vari kutozvityawo vakapiwa nekoti chinhu chavari kuziva kuti hachisi chani hachisi chavo saka vari kutozvityawo vachipunza. Kuona kwenyu makatarisa imimi kuti nyaya iyi munogona kuapira here makaihwina? Ndakutya kuenda koti. How makutya sei? Chandiri kutya kukoti ndakutaurira kaiwe ndati ndakabva pano ndine 120 worth of a house in my hands ndakaenda nayo kukoti koti yakasvika ikanditorera 120,000 yakapa mumwe munhu. Hapana kuitwa human face. The law is made for people, and if the law do not have human face for its people, then it's not a law. Law ingadai yakati okay vachirenji mauya mune 120,000 takukudumburiraiwo takubvisa 10,000 chidzokerewo ne110,000 kwete ndobva nditorera zvese ndobva ndasara ndaa street kid ndakurarama ndiri muroad. Kana munhu ini handifunga kuti mutemo yori just kana iro bhaibheri chairo ramunoverenga rinoti munhu uchadya chezi yarani. Zvino inini chezi yarangu chikudyiwa na Oliver Chipunza. Chipunza ndiye chezi yarangu ndisati ndabuda mukati umu ndandine matenesi ndandindo basa ndakasiya basa 2012 nenyaya idzodzi ndaipiwa 1,200 USD per month in rentals. Ndaichengeta vana vachienda kuchikoro vachirarama upenyu uri kungoraramwa nevana vako uri standard kuburikidza nemba iyoyi. Ndaichengeta vabereki baba namai vangu variko kumusha, they are old people old age. Atezvara vangu naambuya vangu variko vese vavo thewe tese tairaramira tiri papi tiri pambapa. Iyo imba iyi brief history uchangoda kuziva imba yekuti ndiivake ndakatotengesa imwe imba kukuwadza an extension part of my pension kukuwadza an extension first also your right ndakatoitengesa kuti ndirufe imba iyi. Timba yandakarufisa imba iyi ndakanzi naMr Maplanga inoda 14,800 USD
I had no way to get it. Ndakava ndatengesa imba, ndakava ndazotengesa motikari kumberi kuti ndipedzise zvinhu izvi. Zvese izvozvo zviri kuita kuti ndine motikari mbiri dziri pambapa, ndine imba iri pambapa. Zvese zviri kutorwa nachipunza ndo vaakudya pension yangu. I am old ndichakwanisa kuenda kubasa. Ingwani pakatoipa mhuri yeZimbabwe ndinovimba kuti nyaya iri panapa muri kuinzwa. Ameno vanenge vachida kubata sei vari panapa, vane chida kuvapa help yavanokwanisa kuvapa, unokwanisa kuvapa nhamba dzavo just in case kana vanhu vada kukubata kutaura nemi, handizivi kuti vangada kukurukura nemi. Inini ndakasununguka ndiri panapa 24/7. Ndinobudawo zvangu ndakadaidzwa kunzi uyatisangano pakati ndinongombomhanyawo sababawo wemusha. Kofoni namba dzangu inini ndiri pa 0719 637 449. 0719 637 449. Okay. Kana kuti eco cash number iri 0773 516 967. Panobuda zita rakanzi Barnabas Chirenje. Kurati mhuri yeZimbabwe munokwanisa kubatsirana naMr. Barnabas Chirenje kuvabatsirawo nezvakawanda zvakasiyana-siyana. Nhamba ndidzodzo dzataisa pascreen apo. Tiudziwe kuti munofunga kuti kudii nenhau iri panapa